tichiri mumweya mumwe. Nhasi handidi kuti tigamuchire vafundisi. Vamwe vedu tinozoshauta tichireva nhema. Mangwanani anondoda kuti tivanamatire. Isa munamato wako pamusoro pevaranda vaMwari. Chingoti Mwari vaitireiwo nyasha. Vamhanye zvamakavatuma kusvikira vasvika. Mangwanani ano chingonamata pauri ipapo. Ndokugamuchira kwatiri kuita varanda vaMwari nhasi. Baba, muzita raJesu tinokutenderai nokuti makati ndichakupai varanda vangu kubva pamwoyo wangu. Ini ndiri mwana, handigoni kutitemeina. Chikafu chichauya patafura, asi ndinonamata mangwanani ano. Vameiwo shoko kuitira isu. Varangariraiwo kuitira isu Mwari. Vamhanye kusvika vachibata. Mangwanani ano ndinonamata. Ndinoisa baba namama chidete patinonawo kwedu Mwari. Unoziva zvamakavatuma. Takatisiri pamakataurirana. Asi mangwanani ano ndinovakumikidza kwamuri Mwari. Vaitirei nyasha. Regai ngirozi dzifambewo navo. Tauraiwo navo. Vanzweiwo pavanobuda naye Mwari. Vanzweiwo pavanochema Jehovha. Mangwanani ano ndakumbira. Ndakumbira kuna Mwari vanonzwa. Ndakumbira kuna Mwari vasingarasisi. Vakatendereka nguva dzose. Muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Vamwe vabva kuti Jaire, mupi wazvose. Vamwe vabva kuti Rafa, muponesi wavanhu. Vamwe vabva kuti Nisi, mutungamiriri wehondo. Vamwe vabva kuti Emmanuel, Mwari wanesu. Vakuti Shalom, Mwari. Ngatimugamuchirei. Tinongotenda praise and worship team vachigara pasi. Mwari varamba vachimushandisa muzita raJesu. Mangwanani ano tagamuchira varanda vaMwari in a different way. I just want you to clap hands for them for accepting the work of the Lord. Hallelujah. Amen. Mangwanani ano ndoda kukwazisa dare repano vanditenderawo kuti ndimire. Ndinokutendai chose nokundipawo mukana muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kukwazisa Men's Fellowship nemaleaders ayo muzita raJesu. Haleluya. Ladies leadership inotungamirwa namama. Tikwazidzai kugamuchira muzita raJesu. Haleluya. Amen. Ndoda kukwazisawo vana vedu vatakapiwa naJehovha. Vakanzi vakaropafadzwa murume uzere navo. Vana vedu veSunday school muzita raJehovha. Hallelujah. You can go to your classes. Hallelujah. Ndoda kukwazisawo boka randakapiwa kuti nditungamirire. Ndinoaccepta kuti Mwari ndovanotuma, ndovakandipava vanavo. My teenagers, are you in the house? Teens, are you there? Thank you. Dogamuchirawo my youth. Atakapiwawo naMwari. My youth, are you there? My youth, are you there? Amen. Inzai kugamuchirawo muzita raJesu. Haleluya. Panguva ino ndisingapedzi nguva ndofunga ndagamuchira wese vanonzi mutungamiriri, vanonzi chinzai kugamuchirwa. Pamwe ndingazokanganwa ndiregerereiwo in advance kana ndisina kugamuchirai. Tine ma-items 3 mimba yaMwari nhasi. Tina mai Chinungu kana kuti gogo vatanadzo, then ma-singles, then Prof Nyabadza. Ngatingouya nemutoo iwoyo. Mukandoonawo ndamira pano, zvinoda kuti nguva yakwana. Gogo vatanatswa, mai Chinungu, famba henyu muchiuya.
shoko rakandiitira zvakanaka. Last week vakataura kuti vakataura pamusoro penyaya yaShadraki, Meshaki naAbhedhinego kuti tinofanira kutakura pfungwa yaMwari pese patinenge tiri. Zvinhu zvandanga tisingazivi mukati meupenyu hwangu kuti pandinorarama mukati menyika ndinofanira kutakura pfungwa yaMwari. Ndichitenda zvakare vanasikana vangu vakasarudza kunamata. Pane vana vazhinji vari mukati menyika ino yeSouth Africa vari kurarama upenyu hwemhuka. Havana chechi yavanopinda, bati vana vangu makandiitira zvakanaka. Makandiitira zvakanaka vana vangu, makazadzisa kutenda. Vanasikana vanokuona vakabhabhatidzwa varimo, vakararama vari mukati mekereke yeCCAP yandakatauraniswa ndakauya uno. Vakapinda Sunday school vakabhabhatidzwa, vakaitawo mayuchi. Ndiri kunzwa kufara kuti dai vasipo ndisipo pakati penzvimbo ino. Nekuda kwavo vana vangu vakandiitira zvakanaka uko vana vasikana vangu. Ndozvandinoda kutenda zvizhinji. Munoziva kune vamwe vana vanouya mukati menyika yeSouth Africa vachitumira vabereki mari mukati ndakuisire mari pamukuru. Havazive kuti mari vari kutumira iri kubva kupi. Zvinhu zvinorwadza zviri kuitika mukati menyika ino. Zvakare ndiri ipapo last week musi weSaturday tine kamuchovhawo mukati memhuri yedu. Munoziva kakasungwa vachienda kwavaenda kunofara nemhuri. Ndakachema ndikati vakatoramba mari mapurisa acho. Ndikati motikari yakundinyora kaizi, but ndinotenda mama. Ndachema nemwanasikana wangu nevatiri mukati memba. Ndikati saka motikari yatonyora kai yachatobudika iyi. Ndasvitsa mama, mwanasikana wangu akatadza kana kutaura, ndini ndakazova paaudio. Ndikati pane zvaitika kumusha. Vakanamata zvechokwadi nechiitiko chakaitika ichocho. Tanga tatopererwa semhuri, asi hanzi Mwari zvavanoita kana wapererwa havauye vachifamba, vanongotuma muhanusu kuti ina munobatsira. Ndakazonzwa baba vachiti hapana. Ndafonera kubva kupolisi kunzi titumire nhamba dzemota. ISaturday iyoyo. Sunday zvikanzi tozosangana na8 o'clock police station. Yange yatovharirwa motikari. Tatopererwa, asi zvinonzi kana wapererwa somunza kuita sei kutenda. Manje vaenda vasvika papolice station vakati zvinhu zvinaumira mushe. Ndakangogara until 11 o'clock hapana chati chaitika. Ndakangoti aiwa motikari ichabuda. Yakazobuda kumapasti 12. Ndozvanoda kungotenda Mwari kuti testimony yangu iri kuzandanamiri. Makandisa zvakanaka mama. Makandisa zvakanaka mama. Ipapo asaenda pedza kuenda ndesoneenda munamuva ndatida kuimba nemhuri yangu asi ndinongoti pane ipapo Mwari vakutire zvakanaka. Amen. Haleluya. Vari kutevera masingles ngatiti gaga tichiuya. Fambisai vasikana. Oh,
Hallelujah. Andichataura zvekugulowa. Ufunge nguva yese ndaisaziva kuti ndine chifo chekuimba. Kukura kusvika zera rino iri. Saka munhu wese akateera kwakakunzwa kuimba kwangu. Musi wa26 November. Kusvika musi wa30 November. Tinenge tiine revival pano. Muzita raJesu. Hallelujah. Revival oye. Takatarisira revival. Hallelujah. Iwe neni tikusangana pano tigoitirwa zvakanaka. Pane vandiri kuziva zvangu kuti maSundays emuna December vanenge vasiri pano. Tuesday yacho ndoimwe Sunday yacho, Wednesday yacho ndoimwe Sunday yacho, kusvikira Saturday ndo maSunday ako aDecember yese. Saka usaregera uya pano uriviviwe right. Zvitiitire zvakanaka. Amen. Tinotenda Mwari kuti musi weSunday wacho, after that revival, tina appreciation. Hallelujah. Pane vamwe ndaibva pano pachitaurwa nyaya yekuappreciata. Ndaingoti I appreciate as an individual. Because ndomamira zvinenge zvakaita. We appreciate as individuals, we appreciate as families, we appreciate semaboka edu, we appreciate semagrupu edu nemauriro atinoita kukereke. Ndari kutarisa zvangu ndikati ko inini semunhu, what is it that has happened to me this particular year? Handina kungokupura pano, handina kumboita testimony iyoyo, but baba vanozviziva vakafamba neni. There is a time I was pandakamboenda kwachiremba and ndikapiwa diagnosis, and the diagnosis yanga iri yokuti there is some cancer that is in you. And musi wa3 June I went for surgery. I know kuti vamwe wenyu hamuzviziva, but then vakamira neni. Izwi ravakapotaura ndezvekuti vanyambadza, you are still too young for that. But I just want to say one thing, mufundisi, handina kutaura nokuti murume agera apa akanditi ndichamira pano naavo regai ndizombozvitaura nhasi. Pandakaenda kureview ndakadzaiwa zvese zviya zvai zvanga zvisizvo. Uri right way. Hallelujah. Saka inini ndinacho chekuappreciata nacho. Iwewe unacho chekuappreciata nacho Mwari. Mwari vakatunzira vanhu vavo. Uye unacho chekuappreciata vanhu vaMwari. Mwari vavo dai. Kana muchiappreciata semhuri, semi as an individual, nemhuri yangu, Mwari vakatiitira zvakanaka, vakatipa munhu waMwari. Regai ndikuudzei kuti one thing for sure is, for some of us tine vana vakura. Do you know kuti mwana akasvika 20, 21, 20 whatever, zvinonetsa kumumutsa uchimubata shamhu kuti aende kukereke. Akakuti handidi unongoti zvakanaka, because hamunhu mukuru. Nai, vamwe vedu tine vana vakadaro vatakabetserwa nemunhu waMwari kuti zvitiitire zvakanaka. Kusvika vakukwanisa kuenda kukempi nababa. Izvozvo zvega, to me, I appreciate as a family. Pane patainzi itai ma-back-to-back agreements. For me, my back-to-back agreement, nekuda kwezvandaiswa zvekuri yangu, ndakati inini ndichamira nevana vevamwe vari mukati memba ino iyi, kuti ava vamire nevana vangu. Agreement yangu. Saka mukaona ndakabereka kamwana ndikutendera vana vangu kuti vaberekewo nevanhu vakagara apa. Haleluya. Naizvozvo ndine chekutenda Mwari ndine chekutenda ivo kana kuappreciata nekuda kwaizvozvo. Haleluya. Regai ndipedzise ndichiti munomu hamene kuti mufundisi nyaya iyi makainzwa here, but yakaitika muno nekuda kwenyu muri vaviri. Ndine hama dzandakakireterwa munomu. Imo munomu pane mwana kuSunday school akauya akati ndeti kuda kurohwa kumba. Ndobva apinda mumota mangu akaramba kuti handidi. Kusvikira ini mandoita sei? Mandotaura netimu kuti risandirohwe. Ndakaenda naye kumba kwedu akatotanga kutamba. Dambudziko rakanga rarangu rekuchema-chema nababa navanhu kuti ndapota zvangu mukandirovera munhu uyu handina zvokuita kuSunday school, mandiparadza. Saka siyanai naye. Izvozvo zvega zvinodiita kuti nditi regai ndigoeti appreciate vanhu. Appreciation oye.
So 1 December 9, appreciate mama na daddy uya ngakagadzirire revival yedu muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ngatigadzirire. Amen. Panguva ino, do we have any visitors in the house? Do we have any people who are here for the first time? Tine vashanyawo nhasi here. Shonena ndinetsa solo. Tine vashanyawo nhasi here. Kekutanga tichiombera maoko vachingouya kuno kumberi tivakwazise makwazisi azvinoita. You have been given brochures. Please fill in your details. The other one just tells you about us. Yeah. My name is Mrs. Maneni. I stay in Ramsar, and I'm a wife of one husband. I have 3 children. Please just let us know who you are, where you are from, and if you're visited or you're here forever, then we just celebrate you. Good morning. My name is Mavis Shoma. I'm staying in Sonamabuye. I was invited by Talent Nyoni, my friend. Well, I'm not here for visiting, I'm staying. Mr. Yes, amen. Amen. Inonzi kudzai muunganirwa. Ndandibata ndiri kuZimbabwe paShalom Assembly pasi paBishop Musara. Tichibata tese. Amen. Ndoitwa George Zaza. My name is George Zaza. Life is a journey. And upenyu muto. Machete ndanoziva zvanosvitsa pano. I'll testify later. Amen. Oh, Shadrach, yes, but I know I can speak Shona also. Sitarangu nditwa Mai Mapemba. Ndinogara kuFlorida. Ndauya kuzogara ndakwana Mavis tinogara tese kuFlorida. Zini ndakambopindawo paFM. Patidoona ndenge ndichibata ndiri kukumana naChrist Embassy. Ndauya kuzogara. Vaenzi vedu after service secretary vanokumbira kukumayo vakanzi connecting lounge apo. Mukaenda ipapo vanozotaura nemi after service ati our visitors secretary wants to meet you after service by the connecting lounge down there. Thank you so much vaenzi vedu. Tinokutendai mukadzokerai kunogara. Hallelujah.
mangwanani anozvanawo sekretary be kuti vauye vazotipa zviziviso. Izvi zvokuti be ndatanga kuzvibvirawo pano tinotenda regai tifarire mainda emanhivi nekutichera vakanaka mangwanani ano tichikopa nguva yatinopawo zviziviso. Nhasi tichatakawo nezviziviso zvabva information desk kwedu hanzi mabaptism and dedication certificate ari avaredi kune vakabhabhatidzwa nekudedikisa vana. Hanzi ngatipfuurei tichitora mabaptism and dedication certificate kumashure uko. Tinoziviswawo kuti hanzi kumashure kuinformation desk vane mabhareta uye nemabhegi ari kutengeswa nana mama. Hanzi vese vanomada handi tinoona CCNS kumashure uko. Ndiri ipapo zvekare pazviziviso zvana mama regai nditi vana mama vanotizivisawo kuti hanzi kuchange kune bhodho rekisimusi. Hanzi rinokokwa maladies negirls chete. Saka hanzi richange riko musi wa2 November nenguva dza1 PM kusvika 4 PM. Hanzi tinenge tichichinjana magifts eChristmas. Saka vana mama nevanonzi magirls hanzi ngatisanganei musi uyu. Our media and marketing team vanoramba vachitizivisawo kuti hanzi andei pamasocial media platform avo vanowanikwa paFacebook, vanowanikwa paInstagram uye vanowanikwa futi paYouTube nepaTikTok. Hanzi handei tinoita like share zvavanoposta ipapo. Regai ndingokurudzirawo tese tiri muno kuti ngatirambai tichikokawo vaenzi vavakidzani vatinogara navo kuti tive tizopinda kereke tese. Ndiri ipapo regai nditi vaenzi vese vamira kuno kumberi ndinokumbirai kukuonaiwo ndakamira mutsoka dzasekretary panopera service pakona apo pakanzi connecting lounge. Regai ndidzokorore zvinotaurwa naprofesa Nyabanza maringe nerevival yedu kuti tichange tine revival yedu yekupera kwegore kubva musi wa26 November kusvika 1 December. Kereke yose ngatigadzirirei chiitiko ichi. Kupera kwerevival kunenge kuchitevera nepastors appreciation day inenge iri kumusi wa1 December. Saka semhuri nemadepartments ngatigadzirirei chiitiko ichi. Vhiki inotevera inova iyo Sunday 3 November mufundisi vachange vachiitisa lesson maringe nebaptism and dedication yatinoita pano. Saka ngatikurumidzei kuuya musi weSunday tizodzidziswa kuti chinombonzi kubhabhatidzwa chii, chinombonzi kudediketesa vana kwachinoita zvinomborevei maringe nechikristu chedu. Mangwana musi weMonday tinopfuurira mberi tinenge tinawa prayer and fasting. Maprayer points achazopostwa pawhatsapp group pedu. Regai nditi chinhuku tese ngatiuye tizobhurika nenguva dza6 PM. Maboka anotevera anokumbirawo kuonekwa neutungamiri panopera kereke. Regai nditange neRodport North Cell Group. Hanzi ngatisarei Delarey Cell Group, Florida Cell Group uye vamasuka vanoda kuonawo malida ese malida from the main church board, ladies main fellowship nemaheads of department. Ndiri ipapo regai nditiwo mateenager ese munoda kuonekwawo naheadmaster venyu. Saka musare kupera service iyi. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri nenguva dza9 AM kusvika 3 PM. Kune vese vanoda kuona mufundisi takasununguka kuuya panguva idzi uye tinokurudzirwawo kuita maappointments tichishandisa nhamba dziri pamadziro apa. Pane yakanzi church number unokwanisa kungotumira WhatsApp uchitaura nguva yaunenge uri available kuuya kuzoona mufundisi. Regai mangwanani anondipedzise ndichiti our tithe offering remains an important part of our commitment to the Lord and to the church. Tiri papo tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvedu nezveguru zvedu tichishandisa nzira dziri pamadziro apa. Tinosunungukawo kuita maEFT, takasunungukawo kuita maATM deposit uye kumashure uko tinoiswa machine kana kuuya nazvo zvipo zvedu
panguva yezvipo pano. Asi ndichakufunda pano regai ndikumbiro vamasimiri vauye nechiziva chizopedzisa zviziviso zvekuzuva ranhasi. Vane chiziviso chavo chakakosha chese. Ngachiombererewo vamasimiri vachivachiitei. Atenda sekretary. Hallelujah church. Mangwana nemufundisi. Ndisingapedzi nguva neFriday musi wa1 November nguva dzichiti 7 PM tine chiitiko chana baba chebhodho ramudhara. Vana baba vese ndinokukurudzirai kuti tisangane neFriday. Mazuva mazhinji tinosi advertiser neposta tichiisa bhodho wacho, but this time hapana bhodho, asi bhodho rinenge riripo neFriday. Ndakuda kuti nditsimbidzire nyaya yokuti kana tichiti bhodho ramudhara chakakosha pabhodho harisiyo bhodho nenyama inenge iripo nemakumbo nemuto. Chakakosha zvidzidzo zvinenge zviripo. Saka zvidzidzo zvedu zvinenge zvakafokasa pama-items amuri kuonayo, asi ndoda kumatsigira nenyaya ordingindira rinodha rachitaurwa nababa Mwari, mari, mhuri. Ndingati focus yedu inosummarize zvinhu zvitatu zvose izvi. Okay, saka tinenge tichitaura nezvekutsvaga mari. Manzwa vana mai zvavo havisi kutsvaga kuspenda chete, vachipana magifts vachidini, isu vana baba ukaona kuchemera chipori baba vakatovasika. Baba mukwashi mutsvaki. Handiti vana baba tipabatisei ipapo, haingowi inotsvaka. Tozodazve kuziva kuti nzira dzacho dzokutsvaga mari dzakambomira sei. Tinenge tine vanenge vachitibatsirawo kutitsanangurira. Tinozodawo kuti tiwane update yeHome Affairs kuti zvakambomira sei mazuva ano. I think pane zvakawanda zviri kuchinja zviri kuitika, saka tichibatsiranawo ipapo. Ndinoda kuapila kunana amai, vanana baba vasingauyi kuchechi. Ivo vanouya every Sunday, asi vana baba vanosara kumba. Kuti panopera Sunday munondonyoresa mazita ana baba kuna CCNS. Please mutibatsire, because toda kuapproacha vana baba ivavo tigova navo panguva yebhodho. Musazonotaura kuti kunyoresa izita, imunongonyoresa nenhamba dzavo dzababa. Mufundisi vachavafonera direct. Vana mai, haleluya. Mutibatsire munondonyoresa CNS, gadzirai register rakanaka, mugozotipa tigoshanda neregister iroro. Tinezve vana baba vanouya kuchechi nana mai, asi pazviitiko zvinoshedzera vana baba vanongonyangarika. Ndoda kuti mutibatsirewo vana baba vakadaro, kana kuti vanonzwa kuneta kana kwangonzi fellowship, men's fellowship, havanzwi simba, vanoda kuti hai ndoda kumba. Ngative pazuva reFriday rekupedzisira iri regore tinenge tichidya, asi dzidziso inenge yakasimba chaizvo.
ndichipedzisa ndoda kuti vana baba vese tisare patinosangana mazuva ese after church timbobata mamwe mashoko mashoma nguva diki tichizondojoina mamwe mapoka atinofanira kujoina after service. Tatende. Ngatirove maoko maimanhiro achiuya. Hallelujah. Inini nguva yangu ndiri pano yakupera, asi ndati ndikaenda ndisina kukwanisa tate ndinenge ndazviresvera bhesa wangu. Inzwai kugamuchirwa bhesa, munondiita zvakanaka. Yakutu. Thank you. Timondibatsiraiwo tinovagamuchira muzita raJesu. Haleluya. Munotine vanhu vakawanda. Ndine mukwasha, ndina vatete, ndina sisi, ndine vana. Inzwai kugamuchirwa. Hama dzangu dzakawanda dziri muno, tinouya kuno tiri mhuri yese. Ngatingobagamuchirai muzita raJesu. Haleluya. Ndisingapedzi nguva, mangwanani ano ndinoda kungoti munhu wese angoti Mwari, ndinozarura mwoyo wangu kuti ndinzwewo shoko renyu. Richaparidzwa, itai munana. Richaparidzwa, ngarindishandure. Richaparidzwa, zviratidzo ngazvitevere shoko renyu. Tagadzirira mufundisi. Uyai henyu mutore nzvimbo yenyu tichiombera maoko. Mangwanani ano gamuchiraiwo mufundisi wachirungu. Tifarire maintate muzita raJesu. Haleluya. Vaomererewo maoko vachiwe kunotora nzvimbo yavo. Manandiko varikuenda muna tate vativadzokera kumashure. Vaomererei kusvika vasvika muzita raJesu. Haleluya. Tigamuchire vana vanyanyamura vanga vachitumamirira intercession. Mwari vakuitirei zvakanaka pamwe chete natate vatipa zviziviso nevese vaita matestimony pamwe chete navaifundisi ngovafariraiwo muzita raJesu. Haleluya. Fariraiwo utungamiriri nezita raJesu. Haleluya. Tingofarira maleaders ose. Mukaona chechi yamira kudai, zvinhu zvichiitika kudai, kune vanhu vari kubackground vanoita make sure kuti it works. Amen and amen. Ndakamboita revelation musi wekufunga kuona kuti takadya tikaguta pane function, vanhu vakatenda, vamwe vanhu vose vakakanganwa vanhu vanga vabika. Kureva kuti patinoita zvatinoita kune vamwe vanhu vanoita kuti the atmosphere nezvinhu zviitike, but pamwe pacho vanokanganikwa. Ngatigamuchirai umwe neumwe ari kuita kuti basa repanzvimbo ino rimire zvarakaita izvo. Vamwe vacho vanoita kurema nemazita, vamwe vacho vanoita behind scenes manheru, vamwe vanotozviita Monday for us to have a successful service on Sunday. Vamwe vanozviita Wednesday for us to have a successful service on Sunday. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka, varambe vachidaro. Pamwe chete navaifundisi muvatendewo nekundipfekedza. Ndakaona kuti mazuva ano ndaakuziva makalazi. Zvino ini ndikaita musi wandinodzitora ndega zvaakuita zvibura zvakanaka. Ndava ngozoti iri padhuze ndoinopfekwa. Amen and amen. Tingotenda vana mai vese, masingle nevari married. These people manage households. Ngatikuvatendani. Munhu anonzi amai, ngatikuvatanidzai maoko tingotenda munhu anonzi amai. Munhu wese anonzi amai. One thing that I know about ladies, they are managers. They manage our diet, they manage the house. Ingotendera kushaya mai mumba for 1 week, ono tunosara une mapera mangani, emasocks anenge akasangana kuti aya green, aya unoyatsoona kuti there's something that a mother does that we really need to appreciate. Tingoba vana vekuyuth vari kuma teenagers nana baba tingobatanidzira maoko munhu anonzi amai.
vane chinhu chakanaka chavanoita. Munhu wese anonzi amai muomberere mumaoko. Unotaona pacho ndinotarisa mahedhe dzevana kuti mai vanonyatsoziva mabhutisi, vanoziva tumasocks kuti usanganisa. Do you know kuti ukainogara uri wega munhu wemurume unongodya chicken beef? It's very difficult kubika mazondo. It's very difficult kubika beans. It's very difficult. But kana mai variko dzazotizoroti vanhu vazhinji vane vakaonda vazororogonaenda matama ekunge vakarumwa. It's because of mothers. They prepare zvimwe zvinhu zvakazvisipo uri wega. Ingonotarisa foto yako uri wega, unozotarisa foto yako izvezvi. Ndopaunonyatsoona ivi ukatarisa vakadhuka unotoona kuti pane zvakadii zvakachinja. Isikananzeri unotoona kuti pane zvakadii zvakachinja. Ivi ruzha runoita futi rushoma. Ingoomberera maoko mwenhu anonzi amai kuti mwana akaita hedu nemunhu anonzi amai. Pamwe pacho it's very difficult. Toda kuzovatenda vafa, toda kuzodzokorora mazwi aya parufu, but munhu anonzi amai akakosha. Not taking away vanzi vanotsvaga, but vana baba futi vakatikoshera. Vana amai ngatiremekedzei vana baba pakupakura. Kuti vanhu vamboseka naye vari verugare vachikudzwa tikawanei pekugara pasi muvepo pamwe ari. Ndinokukurudzirai mese nekuwanda kwenyu kwamakaita munhu wani sezvambotaurwa nachurch secretary kuti munhu wani akangoudza munhu wani, it means our numbers doubles. Ungaita make sure kuti in 2024 waunza one couple or one member of church. Zvinoreva kuti kana tachipinda tiri 700 kana 600 tava kupinda tiri 1.2. Next year munhu wese akaunza futi another person, tinoramba tichiwanda. Do not hide away from inviting others kuuya kuchurch. Regai ndikumbire vanoshanda kumiri vashe vanomira ikoko zvikotiitira zvakanaka. Praise and worship ndichora nzvimbo yenyu, Mwari verugare vachikudzwa. Vanoshanda kumiri vashe ande tinomira, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Mazuva ose tinowanzonamata ndokuverengesai vhesi patinotora mwiri washe. Manhasi mangwana ano ndoda kutenda Mwari kuti tauyazve kuzonotora mwiri washe. Nhasi ukatarisa kuti mazuva asara egore ave mashoma, mazuva asara egore ave mashoma. Taakutopinda muna November kureva kuti we are slightly above 60 days left into the year, meaning to say we have actually we are only left with about 64, 63 days of the year. Kureva kuti mazuva atararama pazuva regore ra2024 they are just above 300 days. Pauri kutora mwiri washe ndoda kuti ushandise this time to appreciate the gift of life. It was not by might nor by power that it seemed 300 days, but God has allowed us to have them. Vamwe vanofa varwara, vamwe vanongofa vasina kurwara, vamwe vanongomuka vakafa. Vamwe toda kungosvika patikutora mwiri washe because chimwe chichimbi chakaendera Jesu pamuchinjikwa ndechekuti tive neupenyu, and we are witnessing that we have life. Amen and amen. This is one gift that we don't normally appreciate. Hakuna atangwara pakurarama, hakuna ane wisdom pakurarama. Ndaitarisa kuti one of the richest celebrities anodya food iri diagnosed nemadoctors, anotofamba neteam of doctors and is very affluent and is very effective pakuspenda mari. And there's a soccer celebrity anonzi Cristiano Ronaldo. That guy is exclusive in dressing, exclusive in spending money, and also is very ndingati munhu uya ane wisdom pakuita madeals ake ezvaanoita. His deals are not only skillful but they are articulated in terms of money. But paakaita mabhegi 2 twins, he lost another one. Kureva kuti mari iripo kana Mwari vakati no, life is not preserved. Kureva kuti kurarama kwako neni
chimwe chinhu chinogona kunopoinda to wisdom besides grace. Can I repeat that? Kureva kuti kutorarama kwedu medical aid tinayo, utano tinawo, but chinozotipa kuona mangwana inyaya yekuti Mwari vatipa nyasha. Patiri kutora muviri washe, ngaive mucherechedzo wako wekungotenda Mwari nemazuva atararama neatiri kutarisira mugore ra2025 neatasara nawo mugore ra2024. Kune vanhu vakawanda vanovarairwa kuti kunamata Mwari kunoda kuitwa tichigamuchira chipo cheupenyu. Mukakanganisirana muri vapenyu munokumirana regerero. Ukaita mistake uri mupenyu unorikava. As long as uri mupenyu, there is room to recover. But once the gift of life is taken away from you, there's no more turning back. Even in some fundis, to go out from a patch of Mwari, anotirwira hondo kwete iwe wega tese takadai hakuna munhu anochengeta upenyu hwake. Upenyu hwedu tiri kuchengeterwa naJehovha. Amen and amen. Pautora muviri washe imoita that feeling, imoita that appreciation yekuti nhasi I want to appreciate the days that the Lord is giving me. I want to sincerely value the days that the Lord is giving me. I want to acknowledge the grace that God is giving to my children. I drive, I know most of you drive. Vamene amuto drive, unofamba nemakombi, unodrive nemunhu anenge akabuda manje, soro rake rakatsvuka, achifamba nemiyellow line, achikata, but kungorarama zvakadaro. Pamwe pacho we drive under stress. Unobva kubva uchidrive uri under stress, but uri kusvika usina kuita accident. Pane pamwe pokuti unotozoona am I home uine pressure, but Mwari vari kutichengeta. Ndoda kuti pamikomborero yese yatinayo, all the grace that we can count and all the blessings that we can count, the gift of life is the greatest of all. Amen and amen. So when we are partaking in today's World Communion, let us be appreciative of what God has done to us. Tiende kuna 2 Corinthians, 1 Corinthians chapter number 11 verse 24. Regai munoisira scripture iyi, regai ndikumbire vanyabadza vanamati. Pai vanyabadza vanamati vakumikidze muviri washe kukereke muzita raJesu. Ngatinamatei. Mwari makanaka, tinokutendai nezita raJesu. Tinotenda Mwari nenguva iyoyi nemukana iwoyu Mwari wokuenda patafura yenyu sezvavakareva mushoko renyu. Baba, kuti nekuda kwemuviri iwoyu takasimbiswa, nekuda kweropa renyu Mwari takaporeswa, nekuda kwezvavakatiitira pamuchinjikwa Mwari nanhasi tiri kurarama. Tinokutendai, tinokuvongai kuti patiri kudya muviri wenyu nekumwa ropa renyu, ngatiitirwe zvakanaka miviri yedu Mwari, iitirwe zvakanaka. Vanorwara Mwari vaporeswe, vane mwoyo yakaputsika Mwari chavaitire zvakanaka. Tiumbiridzei Mwari tigoitirwa zvakanaka nekuda kwekutora kwatiri kuita muviri wenyu nekumwa kwatiri kuita ropa renyu. Tinotenda muzita raJesu. Amen. Amen. The Bible says, and when he had given thanks, he broke it and said, take, eat, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. Praise and worship in God. 10 minutes for sure. After the same manner also, he took the cup when he had supped, saying, this is the cup of the New Testament in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me.
Mana baba ndokumbiro attended that wing. Kunere pamwe pasati pasvika muviri washe. Nambai makasimudza maoko kana maine vasati magamuchira kutera kuti vari kuseva vakurumidze kusvika. Mana baba muri true vanenge vaine apa kana tiine pane maoko akachasimuka. Just appreciate the gift of life that we have. Baba ndokutendai nekuda kwenyasha dzeupenyu. Zita renyu ngarikudzwe. As an assembly, we thank you, Father, because we have saved many from us. Death is not our portion. I glorify your name, Father, at individual level, as a family. You have given us grace. You have given us the honor of life. You have given us the gift of life. You have given us provision in the areas that we could not do it on our own. You have stretched our lives. Pamepacho takadarika nepataifana kufa. Tikataurirwa
zvirwere zvine mazita zvinotyisa, asi Mwari makatiitira zvakanaka uye muri kutiitira zvakanaka. Zita renyu rikudzwe. Tadzokorora zvakare kutora muviri wenyu neropa renyu Mwari, tichiri kurangarira nechipo cheupenyu muzita renyu Jesu. We worship you. Amen. Tukudza Mwari mangwanani ano. Praise and worship ako kuJesu. Just one stanza vari kupiswa nevakaneta vamuke tigoparidza. Aku kuJesu angena kulubise. My God, aku kuJesu angena kulubise. Wasabade aku kuJesu angena kulubise. Oh,
Haleluya. Tiwali patinogara pasi. Nhasi ndinoda kutaura nenyaya yemafinances. Ndakanangana nenyaya yecreation ine chekuita nechinhu chinonzi appetite. When God created a man, he gave him appetite. Kureva kuti the hunger in you ine chekuita naMwari. Ukatarisa the drive of a man, it's manifestation of God's creation. The hunger in you, it has to do with creation. Ukatarisa mabira zvenyu ndinotoka kwamuri munondiverekera shoko raMwari maimanje. Ukatarisa financial situations edu akasiyana siyana. Tine vamwe vari pakati pedu vari kuti I don't have, handina mari, handina chikoro, handina mapepa, handina pekutangira, asi una mari. Zvinhu zvese zvinoseva appetite yako hauna, but una mari. You are assured kuti zvimwe zvese handina, but zita renyu Jesu ndakarigamuchira ndikariisa mumwoyo mangu. Ndosaka ndazvigeza ndikauya kuno ndichiziva kuti handina, asi ndina Mwari. Chandinacho ndini Mwari, zita renyu ndakaritenda, ndocheka chinobatika chandinacho. Tine vamwe vekuti unoti ndinazvo, Mwari vekudenga munamato ndakauita kare, ndikasvika pandasvika, asi I still need a little bit more. Tine vamwe vari nesituation dzakadaro yokuti mari handigoni kuti handina, makandiropafadza ndikagamuchira, but pane pamandisvitsa, asi ndinoziva kuti you can get more. Ndoive situation yemumwe munhu ari kunditeerera. Kozoita mumwe munhu ari kuti ndaakuflota, ndakuda kuedza kumaintaina zvandinazvo, asi chese chakatinakira pamasituations edu ndechekuti tina Mwari. Udzabva kuti Mwari vanogona kuratidza umwari hwako pasituation yako. Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo pasituation yako. Mwari vanogona. Last week ndakanga kunogona kurarama papfungwa yaMwari, but nhasi ndiri kuti Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo pasituation yako. Mwari vanogona kungoratidza umwari hwavo. Ivo ndiMwari, asi vane masituations avanoratidza umwari. Amen, amen. Ndiverengerewo kuna Exodus chapter number 3 verse 14. Mugodiverenga iyoyo iri 1. Tichaverenga kuna Exodus chapter 3 verse 14. Mwari akati kuna Mozisi, ndichava wandichava. Izvi ndizvo zvaunofanira kutaura kuvaIsraeri. Ndichava andituma kwamuri. And God said to Moses, I am who I am. And he said, this you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Luke chapter number 5. Akati apedza kutaura. Tangainayo pa 1. Make sense kuti vasingaverengi Bible mazura ese. Rimwe zuva Jesu zvaakanga amire pagungwa reGenesareti, vanhu vakaungana vakamukomberedza vachiteerera kushoko raMwari. Uye akaona magwa maviri kumhenderekedzo dzegungwa, akanga asiyiwapo nevabati vehove, vakanga vachisuka usvasvi hwavo. Akakwira mune rimwe ramagwa acho, rakanga riina Simoni. Akamukumbira kuti aswededze zvishoma kumahombekombe. Ipapo akagara pasi akadzidzisa vanhu ari mugwa. Akati apedza kutaura akati kuna Simoni, chiriswededza kwakadzika ugokanda usvasvi ubate hove. So it was, as the multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret and saw 2 boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them where were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little more from the land. And he sat down and taught the multitude from the boat.
When he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." Verse 5. But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net." Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko raMwari nevariverenga. Jesu anoenda pangwa achiita his day-to-day duty rekuparidzira vanhu kuti vanzwe shoko raMwari. Paanotora igwa raPita achinopinda mariri, kureva kuti Peter akanga atendera. He had allowed him that he can use the boat to preach. Then Peter accepted because he was even asked to confirm his acceptance, that drive it from the shallow to the deeper, so that people can hear the word of God without touching me or interrupting me. Peter did it. Akariendesa. Paakunoriisa uku. Then Jesus preached. Akaparidza. But remember, Paridza this time, he had already made his mind that he's going to call Peter, James, and John on the same incident. And these men, he had failed to have any catch for the whole night. Parakashikirwa, vanga in state of giving up, vachigeza rutaro. Pavari kugeza, vari kuti zvanhasi zvaramba, handisisina any other choice. Taakufana kuenda kumba. But Jesu achipedza kuparidza shoko raMwari rinoti akabva azokumbira Peter kuti Peter abate hove. Peter ndopaari kupindura achiti iye tamboedza usiku hwese asi hatina. Kureva kuti kune mumwe munhu wekuti unogona kurarama upenyu wosvika nguva yaunoti ndaedza chinhu ichi charamba, ndachiita chinhu ichi charamba, chinhu ichi chiri stubborn, hachisi kuendeka. But pazoita mumwe murume akaberekwa Nazareta ari kuchallenja situation yaramba, yaari kuti kana yaramba manheru Peter panguva yadzo yadzinobatwa hope, ngatichizviita imasikati patisingabatwi. Jesu ari kuti kuna Peter, hove dzinobatwa manheru uye varedzi vanoshanda manheru, but nekuda kwekuti mwanakomana wemunhu asvika panzvimbo akuti ngadzibatwe nguva yadzisingasibatwi. Why? Mwari vakungoratidza umwari hwavo kuti nechairipo zvinhu zvichiramba, but inini kana ndasvika saMwari ndine nguva yandinodurura umwari. Kureva kuti masituations evanhu paanoratidza kuramba, paanoratidza kurema, Mwari vanogona kumuratidza umwari hwavo, kumuratidza umwari kuti ini ndini Mwari, muridzi wenyama yose nefu. Remember, Peter, John, James vari kunobata hove dzavasina kana imwe chete yavakatengesa, dzavasina kana imwe chete yavakadya. Shoko raMwari rinoti vapedza kuninira hama dzavo vabata hove, vari kubva vanzi this abundant catch, siyanai nayo, chiditeerai. Saka vambodzibatirei kana vanga vasikadi kudzidya. Mwari vada kungoratidza umwari hwavo. Pane munhu anogona kuita situation iri kudzimanga kuti Mwari vanoratidza vakakutenderedza kuti vane mazuva avanongova Mwari. Ukaverenga kuna Genesis chapter number 30 kubva pa1 kana wakunosvika kuna 32, kune murume anonzi Jacob anosangana nasekuru ovashandira, obva avaudza kuti sekuru, pandakasvika imimi makanga musina mhuka dzakawanda kudai, nepandakasvika manga musina kukomborerwa kudai, achitaura nasekuru vake. But sekuru vanobva vati ndokupa chii Jacob? Iwewe Jacob bva ukadzika nayo muna 34-35 anobva aramba obva I want to be speckled amongst your flock.
when you're talking the probability of a speckled animal in a flock, when they are not, the mothers are not speckled, it's very rare. But 34, 35, he chose the speckled one so that murume anonzi Labani arege kuzofunga kuti murume anonzi Jesse uyu akapiwa pfuma nayo Jacob haana kupiwa pfuma nayo. Zvinoitwa naMwari. Vanoti kana vakuda havo vanobata nemhuru dzemombe dziri mumatumbu, vanobata nemhuru dzehwai dziri mumatumbu kuti dzive speckled. Why? Kana Mwari vakuda kungoratidza umwari, vane mazuva avanongova Mwari, vongoita zvinhu saMwari, kureva kuti situation yako kana yakamboramba. Ndakanyora kuti kana wakamboedza zvekutenga imba ikaramba, ukaedza zvekutenga motikari zvikaramba, ukaedza zvekugara pabasa zvikaramba, but ngatimboedza ikaumwari. Akasika appetite ngaadzoke pabasa, akakupa dutu ngaadzoke pabasa, akakupa dzara ngaadzoke pabasa, amboratidza umwari hwake kuti kana vari Mwari vanoshanda sei. Kana manana vakuteerera, taedza zvese, shangu taedza, bhande taedza, makansela taedza, hatigoni here kumbonzwa kuti umwari huri kuti chii pasituation iyo. Ukaverenga theme scripture yatikushanda nezvayo, Bible inoti vapedza kunamata, Mwari havana kuti mhanyai nemabhiza kana nengoro, vanongoti vaRevhi imbari. Vanhu vari kukeni vakatanga kubayana pachavo. Chii chiri kuitika? Mwari vari kungoratidza umwari hwavo. Mukurarama kwemunhu pane season yaunofanira kutendera Mwari, kuratidza umwari. Woti pfungwa dzevanhu dzaguma, masystems evanhu anoti hove dzinobatwa masikamanheru aguma. Ngakungoshanda system yaMwari inoteererwa nenature, inoteererwa. Iwo bva atorambira murume anonzi Mozisi. Mozisi anoti but ndakuonai muchifuta mugwenzi, imi Mwari ndakuonai, uvepo hwenyu ndahuona pagwenzi, simba renyu ndariona pagwenzi. But zvikanzi munonzi ani? Zvikanzi Mozisi handikwani mugwenzi, I'm not a burning bush. Ndinongonzi ndichava vandichava, kureva kuti mangwana anogona kudzoka pasina burning bush. Ndichikuratidza umwe umwari husina zera newe hwausati wamboona. Ndoka unoona kuti paRed Sea haana kudzoka segungwa, akadzoka seinstruction, akatinongedzera mvura. Dzoka akaramba kupiwa zita rinonzi burning bush, akati ndichava wandichava, kureva kuti ndinoratidza umwari hwangu maringe nezvandiri kuda panguva iyoyo. Une situation yakaoma, usaikombea neasisi wako. Une situation yakaoma, usaikombea neababa vako. Tendera umwari nekuti haudzokorori. When God shows himself up, he doesn't repeat himself. Ane tsika yekungova zvaachava. Peter naJohn naJames havana kutsanangurirwa kuti kwatiri kuenda uko kwakamira sei. Vanongonzi batai hove, vapedza kubata hove vobva vanzi siyai hove. Sekubata kwamaita hove muchabata vanhu, kureva kuti pamwe pacho Mwari havauyi neexplanation, vanouya nezviratidzo. Pamwe pacho havauyi nezviratidzo, vanouya neexplanation. Pamwe pacho havauyi neexplanation nezviratidzo, vanouya sebhedheni pamwoyo, wototanga kuzviratidza saMwari, vachitaura newe uine bhedheni pamwoyo. Tarisa munhu ari padhuze kuti nyaya yekuita mari inoshanda nedenga. Hakuna akavimba naMwari. Ivo Mwari vaondaona kuti mvura isina kunaya kuna Isaac, wobva vati plant a seed. Havana kuti ndaakunaisa mvura, vari kuti plant a seed in a dry land. Vachida unoziva kuti Mwari vaigona zvavo kungonaisa mvura, but vakaramba kuinaisa, vakangoti dyara pakaoma, vachida kuratidza umwari hwavo kuti zvizikanwe kuti apa hapana ruoko rwemunhu, izvi zvaitwa naMwari. Apa hapana simba remunhu, apa zvaitwa naMwari. Do you know kuti kukatarisa chinhu chinonzi agriculture? Whatever we eat comes out of the ground. Whatever we eat, think of it. Cheese is out of the ground. Anything edible comes out of the ground. But when the ground is to be sustained, even with technology, the ground can't produce without the
the miraculous works of God. Munobva atimufundisa musati maverenga hamuzive here kuti kune chinhu chinonzi irrigation. Can I help you? All the water reservoirs and what even the water table where we take borehole water, kana mari vakusanaisa mvura, the water tables go beyond our reach. And the reservoirs never dams anooma. Unotonzwa vachitaura panews kuti all the water reservoirs are low. Why? Because we had a bad season of rain. Kureva kuti zvinoitwa nemunhu zvese zvinoda kuti Mwari vatange varatidza umwari hwavo kuti munhu agozotangira panyasha dzavanhu achienda kumberi. Munhu ari ega asina nyasha neumwari haana paanoita. That can survive beyond grace. Every technology is grounded in grace and is put in grace. The human mind is the landscape and the playground of the Lord. Did you know? Because the human mind, that's the playground of the Lord. When God wants to create, He gives the mind intelligence. But when God wants to freeze it, even dead, the sky is too, the turbulence is too high. It's not going up the sky. Kureva kuti Mwari anofanira kudzikisa mafungu ari mumhepo kuti vanhu vakuitira wafly. Kana Mwari akakonzeresa kudenga, ndege dzinogara pasi. Kutarisa munhu ari padhuze kuti ndine kasituation kandi kufunga kuti kari complicated. Kari kuda kuti Mwari varatidze umwari hwavo. Ndine kasituation kandiri kufunga kuti kakaoma. Kari kuda kuti Mwari vangova. And remember kuti God goes beyond the anticipation and the understanding of men. Martha na Marita vanotaura kuti uya achamuka pachamuka vanhu vese akutonhuwa. But Jesu vakunabada kuva kuti nekudanga vakandikomberedza kuti vazive kuti muri vanhu Lazaro kuda. Kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti kana beyond human understanding Mwari vakaratidza umwari hwavo zvinomuka. Kune vanhu vari kuti mari haibatike. Kune vanhu vari kuti sedzinza rese hatidhiraivhi. Kune vanhu vari kuti hapana chakanaka chinowanikwa pandiri. Ndadzoka zvese muranda waMwari. Ndiri kuti Mwari vachiri nemukana wekuratidza umwari hwavo pasituation yako. Mwari vachiri nemukana wekuratidza umwari pasituation yako. Nekuti ndiani? Ndimwari. Unoziva kuti kana Mwari vakukubuditsa, vanokubuditsa nenzira yakasiyana neyavakaronga. Vamwe venyu muri kuno makaronga muri kufara, asi munhu wawaida chaiye haana kuda. Munhu wainyatsoda chaiye kukomana haana kuda. Aakuramba. Mwari vachiri kuratidza umwari hwavo kuendesa pamunhu anoenderana nepfungwa dzavo. Mazwaini mukomana waida akakuramba ndoza urudhiraivha mota yakanaka anoramba iwe kureva kuti Mwari aikubvisira mhepo. Ndomuna vanhu vatiri kuita kuti Mwari tibvisirei mazuva anorwadza ari kumberi. Kureva kuti zvakandinakira pamaziso zvisina kuringana nepfungwa yenyu Mwari bvisai. Kunyange tikacheva misodzi batibvisai. Unenere postori babananana ndatiti Mwari bvisai mazuva anorwadza ari kumberi. Ndione pfungwa yenyu Mwari ndirarame paumwari. Ndaitaura nehama yangu mufundisi gore randakauya panapa ndichinoitwa pasi yakuruda kuti mamuti vanga varipo vaive nenyaya dzaiitika panapa. Mwari akambodudza akati noenda varikuda kuti nyaya dzevanhu padzatanga kuitika vatanoruka Joburg Central nemudzina wavo. Taruka Joburg Central, taruka President Worship, takadzira vanhu vaimba mahimbo, tairuka yanaka. Tapedza kuiruka zvatataura nebhodhi tikati kana mava kufira mafomu muchitora vafundisi firai redu. Tamiramira tikatora tumari twekushoma tikatenga mainstruments tikatenga maspika tikatanga kudesigna pulpit. Ngazo wanzi muswe Friday. Tiri kusangana ruda petro kudaidzira ruda petro. Iya ipi futi. Koma instruments edu. Brother Dangari mari 11,300 rand. Ngata chemera kuti
hatisiye masipika yedu, hatisiye mainjini yedu, hatisiye pataisa mari yedu. Apa Mwari ari kukuendesa paunofanira kuenda. Unoti kana Mwari vakukuita wakuratidza umwari, vanokuita mesituation kuti Mwari uchiriko here kuseri kwezuva, but Mwari anenge ariko kuseri kwezuva, akabata dumbu raHana kuti Sameri aberekwe. Hana achichema denga rakachengeta chibereko, achichemera chibereko chakachengetwa naMwari. Asi chahana chisina kana nyasha ndochayadhimani chake chakabatwa nemushamuku. Denga rakatakura chibereko chaHana, iye achichema kusvika ati kana mukandipa mwanakomana. Denga rakachema, Bhaibheri rati rakavharwa. Unoziva kuti pamwe pacho Mwari vanoita zvinhu zvokuti ukatarisa kuti ndiMwari mudziyi. Imbotarisa kuna padhuze newe kuti Mwari anogona kuratidza umwari hwake kwauri nenzira isingadudzirwi nepfungwa dzevanhu. Unoziva kuti vanhu Peter naJona James dai ndanga ndiri inini, ndine bhizinesi randiri kuita, ndobva ndabata zvekudaidza vanhu vese, ndinenge ndichaenderera. When it's working, why break it? When it's working, why change it? Peter aigona kuti Mwari tinotipa inyasha ngehove idzi dzandakadedzera, vese vandaninira havagare vachindishandira, ende handichashandi manheru, ivo vanoshanda manheru, ini ndichauya masikati. But Mwari vakungoti vabata hove dzaunganidzwa, woti Peter, John naJames chisiyana nehove idzi, handei. Kune munhu anofanira kumbotenda masikati ano, mangwanani anobva ndikushumira newe, ungoti Mwari ratidzaiwo umwari hwenyu pasituation yangu. Musandiratidza pfungwa dzangu, ratidzai umwari. Musandiratidza kufunga kwangu, ratidzai umwari. Because paukutofunga pamwe pacho kutozvirimidza. Motaridza munhu ari pandizvinei kuti munyaya dzemari, mari chaiyo iyi yatiri kutsvaga iyi ine nzira dzainotsvagwa nadzo, ine mawanikirwo ainoita, ine mabatirwo ainoita. But kana Mwari vakuita zvinhu vanogona kukuitira nenzira yakasiyana neyavanga vakatarisira kuti uchaita. Vanogona kukusimudza nenzira yakasiyana. Do you know kuva intentional and to understand kuti pfuma yese inobva kuna Mwari? Jakobho haana kuti paakanzi mubayiro akati, iwe Labhani chitondipa dzakakora undipe dzine mazamu dzaakakutobereka. Labhani akati, ndichatora dhispeckled. Jakobho anoti kuna Labhani, ndichatora dhispeckled, kuti Mwari vazikanwe kuti ndiani? ndiMwari. Dai ukatarisa munhu anofamba mupfungwa yaMwari nemunhu anofamba mupfungwa yake vakasiyana. Enda kuti scenario yaLoti naAbhurahamu pakanetsana. Abraham naLoti, Loti achizonogara kuSodhomu neGomora, anonzi vashandi vanetsana. Abrahamu, Loti akaramba akanyarara, sezvinonzi anoindi nyanga iri pamusoro pake, kusvika Abrahamu muridzi weanointing ati Loti, chitsvaga paunoda. Bata inzwisisawo. Loti ndiye akadaidzwa, ari kufamba munyasha dzababa Abrahamu, ndiye ari kunzitsvaga paunoda. Zvinoti akapera pamusoro pegomo akati, ese akasvibira, ese akanakayo, Abrahamu chindipa, iwe chitora kwakasvava uku. Abrahamu akati, sezvamareva ngozi, torai kwakasvibira. Paari kuenda kwakasvibira ndokwakanobuda Sodhomu neGomora. Uye Abrahamu akasara aine anointing, aine kwakaoma, ende hapana musi wakapererwa nemakwai kana wakapererwa zvokudya. Ndinepo munhu ngwanani anopandiri kushumira. I am saying, let's go before the Lord with our resources, nemari yedu, neappetite dzatinadzo. Vamwe tine appetite yemota, vamwe tine appetite yemari, vamwe tine appetite yemba, vamwe tine desire. Timboti Mwari, ratidzai umwari hwenyu pasituation yako. Do you know that if you go as far as your mind, soon you reach the end? But if you go as far as understanding, do you know circumstances, the majority of circumstances, when God starts to be God, we as human mind will have reached the deadlock. When people still have ideas, sometimes they don't want to listen to God. But when everything has already been given up, when everything it seems not going well, people now start to surrender and go to God and say, here I am. Do what you want to do with me. And God will do it for you. Mama,
Mwari munoziva upenyu hwako. Hakuna munhu akasikwa naMwari akapiwa appetite kuzotambudzika panyika. It is doable that you can live a life. It is doable that you can live a life that you have enough for you and your children. It depends on the source and the trust that you have. Kuti anoti ndichava pandichava. I will. Unoziva pane chimwe chinhu waita ndinofarira Mwari. Pamwe pacho anokuendesa under distress so that you realize who he is. Pamwe pacho anokuendesa under some waves. Unoziva kuti dai Jesu akakwira mugwa achienda the other side paari kunosangana naLegion kuna Mark chapter number 5. Aenda kuGazaret anocrossa the river ari mubhoti. Shoko raMwari rinoti anga akarara. Mark chapter number 5. Paanga akarara ari kubhoti pakusheni. Anenge akarara. Vadzidzi vakazoziva kuti vana Jesu mubhoti vakamumutsa vakatanga kuita mawaves. Zvikanzi mwanakomana wemunhu hamungatinzwiriwo here tsitsi tingaparara muripo here. Pamwe pacho panotoda mafungu kuti munhu azive kuti maindi yangu inoperera. Pamwe pacho panotoda mafungu kuti munhu azive kuti ndiri ndega hazviendeki. Do you know that the more we rely on ourselves, the more we start suffering? The more we rely on the power of Jesus, the more we are not suffering. Why? When you depend upon the blood, the advantage is there is no one born out of a woman who can plan against Jesus. So if you are in Christ, people cannot plan for you. They cannot catch you. They cannot put you in a corner. Why? In Christ, unofanira kuti mafungwana akanga asimuka haana kuremekedza vadzidzi, akaremekedza Jesu. Paari kuenda achinomira kumhiri ari kusangana nemunhu ari kumakuva anogara pakati pemakuva. Ndopaari kusvika obva amuti achimuona Jesu ainamura cheni, but paari kuona Jesu haachadi kunamura cheni, akuti mauya here mwanakomana kuzondiparadza. Kureva kuti kana mupenyu hwako muine mhepo dzinopenga, panosvika Jesu dzinodzikama. Munotaridza munhu ari padhuze kuti situation yangu iri kuda uMwari. Uro ataurisa kana zvisinganyatsisi. Kana zvisinganyatsisi taurisa. Iti situation yangu iri kumboda uMwari. Situation yangu iri kuda kuti Mwari vambozviratidza saMwari. Inini, do you know that most people that are successful, they found themselves successful. They did not plan to be successful. Peter, John, and James, they did not plan for a big catch. It happened because Jesus arrived. Pane song inembwa nemapostori inoti hanzi ndiani audza Jesu mumba mangu andigonera. Makamboinzwawo? Inoti haana kunzi audza Mwari, hazvina kuti munhu anditengera treni, zvanzi ndiani audza Jesu kumba kwangu. Munhu iyeye anigonera. Why? Pari kusvika Jesu haasi kungosvika, because pese panosvika Jesu panoita something. Makambozvoenanovera mamaincidents ese akasvika Jesu. The first miracle yakaitwa naJesu yakaitwa paKana. Anotosvika mukadzi aivepo, murume aivepo, chekudya chaivepo chakanga chakashota waini. But Jesu haatenderi kuti zvakashota zvirambe zvakashota kana yasvika. Murume wekuti paanosvika anosiya agadzirisa zvinhu. Pamwe pacho that's why tizoona takazonyorwa kuna Matthew kunzi seek ye first the kingdom of God and everything else shall be added unto you. Kureva kuti once he arrives zvisina kukwana. Unoziva kuti kunyatsofunga kuti Jesu vakabatirei hove panano. Jesu vaidzidii hove panano chapter number 5. Vaingoratidza umwari wavo, vaingoratidza who he is, vaingoratidza the glory and the anointing yakairi pamusoro pavo. Hove idzi hadzina kubenefita Jesu, hove idzi hadzina kubenefita varidzi vemanetsi, hadzina kubenefita varidzi vebhoti, dzakangobenefita vakasara. Why? Vaingoratidza umwari wavo. Unoziva kuti mangwanani anogona kusimudzwa Jesu vachingangoratidzwa umwari hwavo. Unogona kuendeswa kure Jesu vachingangoratidzwa umwari hwavo. Unoziva kuti Mwari kwakuva Mwari yadaiverengesa last
kuratidza umwari hwake pamba kupfuta moto, kuti hakuna moto unopisa kana chisasvika. Bhaibheri rinoti chakatadzisa Pita, chakatadzisa vana Dhanieri kutsva ndechekuti vakadomborera vakaona muine murume wechifo aiita kunge mwanakomana waMwari. Ndozvinotaura Bhaibheri. But Jesu anga asati azvarwa panyika. By that time kuna Daniel Jesu anga achigere kuzvarwa, but akanga atoveko kudenga. Paanopinda mugomba, Mwari vachiratidza umwari wavo, moto unobva varega kuva moto, vakangova eflame. Moto unomuwa ukagara pachiutsi, you can feel the smoke. But zvinonzi pavakavafemedza vaisanhuwa moto, vakanga vasina kutsva, nebvudzi ravo rakanga risina kutsva. Why? Mwari pavakasvika mugomba vakangoratidza umwari hwavo, vakangoratidza kuti umwari huri mavari. Moto vakamboiswa futi mugomba reshumba, shumba dzikatadza kudya ngadzikiriyete. Why? Mwari vane nguva yavanoratidza umwari hwavo. Ukapinda patight situation, rega kupinda wega. Ukapfuura nepanopisa, rega kupfuura wega. Ukapfuura wega unotsva, ukaenda naJesu haupiswe. Why? Mwari vakasvika pane situation, vanoratidza umwari hwavo. Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo mumarriage mako. Mwari vanogona kuratidza umwari pamafinances ako, vongova Mwari. Kune vanhu vakawanda vari kuchema, mufundisi, it's not doable. Unoziva here kuti I believe in technology. I believe in technology. I went through university. I believe in research, and I also believe in miracles. Several people are not good at mufundisi results ari kuti ndine chirwere chakati. Iwe obva wataura izvi pamusoro peresearch. Vacho vakaresearch akatanga mushina wechipiri kana wechitatu unonokuudza kuti wekutanga wainepo, but wekutanga hauna kunekwa mushina, unoshanda. Chaitika chii? Mwari vanoratidza umwari hwavo pamuviri vemunhu nepanyama yemunhu, ikatenda muna Mwari kudarika chirwere chapinda mairi. Unoti Mwari vanogona kuratidza umwari hwavo. Unotoona kuti Jesu pavanoenda kurenje vaine vadzidzi vavo, pavanosvika ikoko kwaiva nemurume, kwaiva nemukomana aiva nehove mbiri nezvingwa zvishanu. System inoti murenje hamuna chikafu, but the law of multiplication, Jesu akanzwira nzara vanhu vane tsitsi. Anorega sei kukunzwira nzara, kukunzwira tsitsi kana uchida motikari. Jesu akanzwira tsitsi vanhu vanga varara nenzara, vanga vasina kurara nenzara, vakauya vasina kudya, vaifanira kudzokera kunodya manheru. Jesu akavanzwira tsitsi akati, mavapa chekudya here? Pita akatobvunza akati, Jesu, imi munoziva kuti muno murenje hamuna chikafu. Zvikanzi nemumwe ndinehove mbiri nezvingwa zvishanu, vakapa vanhu chikafu 5,000. Vanga vasina kurara nenzara, vaida kungodzokera kumakwavo. Iwe vakarara nenzara, iwe hauna upfu, iwe hauna chekudya, iwe hauna motikari. Kana Mwari vakava Mwari vanotadza nei kuzadzisa nzara yako? Kana vakarangarira vamwe murenje, Mwari vakanga hawo kuratidza umwari hwavo, to be who he is, vanotadza nei kugadzirisa nyaya dzako? Kana vakambonzwira vamwe tsitsi, Mwari vanotadza nei kuadhirisa nyaya yako? Mwari vakasangana nemukadzi achema achinoviga mwanakomana shirikadzi, vakamunzwira tsitsi akamuka. Mwari vanotadza nei kunzwira tsitsi mwana wako ari kundotadza kuchikoro asati afa? Mwari vakatokutsira shirikadzi akafa, iwe vako achikurwara, iwe vako ari kutadza kuchikoro, iwe vako ari kuita musikadzwa. Vabereki, regai kubvuma script yekwadokta inoti mwana wako ane mental challenge. Paari kunyorerwa mental challenge, iwe inonotsvaga mushoko raMwari panonzi with God all things are possible. Kauta escript against escript. Iyo vati akauya kunodziva runyoro rwaipesana nesu. Hauna here pakanyorwa nevana mazvikokota panopesana newe, parikuda kuti uende kuBhaibheri unoti pakanyorwa zvichinzi. Unotobva Satani achiedza Jesu anoti, if you are the true son of man, of God, change these stones to bread. Zvikanzi zvakanyorwa zvichinzi. Haukorere kubata kuBhaibheri utaure kuti no, kune vanhu vakanyorerwa mascript, kune vanhu vari kubvuma. Unogona achikuudza kuti ndine breast cancer, unogona
adopted child, and I want you to bless that adopted child. And I asked the wife, no never challenges, I go around our pain, it's 80 to 1. After the guys, I never put a man. She had to go down 44 funds. Shaka to Benda, man over money, your Russian statement, Jamaica, and street, Pakaipa. Ndikati vakuudza ikwandiri vakurifeya ikwandiri vati hamuna mwana imi mati munoda kuadopta zvamavinga nezvamuri kukumbira zvakasiyana. Vakufundisi tikungoda mwana takatoidentifya mwana ane blood group seshu. Ndikati kana muchiadopta ina munonyorerwa mapepa nakansera. Jacobada will look at the land, you tell the band of Tizalan. 44 times you ramp. And I move. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Chifuta. She has Sagamati take us in. The guy that opens up. That opens up. That opens up. She has a material smartphone. Jacobada to die. My time. Is a labu to put the eyes of Siana name at Opeza. And 6 weeks no vakaramba kuti Mwari ane mari. Kune vanhu vakapiwa maripoti vakatenda mumaripoti epanyika vakaramba Mwari. Munoziva here kuti chinotakurisa munhu pamuviri izvi? Izvi remuprofita ari paari ikoko. Ende ndosaka vazhinji venyu muchinetseka kuti kana warwara unoda kufundisa anotanga ataura nenjini ogochamba-chamba. Simple words, bata pamuviri. And that, ndoda kudzidzisa revelation chinopedza. Panyika yevapenyu pane maphysical corridors. Asi hakuna physical corridor iri panyika isina spiritual corridor. Every spiritual corridor iri panyika iri kudenga yakakonectwa nephysical corridor. Vanouraya vatori nemaspiritual corridors avo eumongo neuponi. Nevanopa vanorarama kuna anoti maspiritual corridors ekuti unozonyatsoona kuti pakanzi Abraham achaita mwana hazvina kuzodzimika because zvakanyorwa pai kumepo. Kune munhu anoda kuti ambofunga pasi chinhu chatikuvadza mazuva ano inyaya yekuti tinotenda Mwari kuti ndikaita goita inopera, tinotenda Mwari kuti ndikaita mudumbu munopora, but hatitendi zvemari. Kune vanhu vakawanda vanotenda kuti Mwari, ndinotenderana nesystem leader wangu wewomen's fellowship ari kunzi mari inotsvakwa. Ndotenderana nemi baba, mari inotsvakwa, but inotsvakwa muna She. Wavhurirwa corridor yekudenga wochitanga kuitsvaka ikavharwa kuti do you know kuti unogona kuita certificate rekuchikoro. Iyo zvichitaura munomu mune mumwe munhu wekuti anenge achienda kubasa redriving class 2 ari kuchengeta mhuri yake neclass 2. Iwe unayo class 2 asi watokanganwa handbrake kubva zvawakaitora hapana kambokutrasta nemota. Vangani venyu vanotenderana neni kuti unotora license koshaya munhu anokutrasta nemota, unodzimara vakanganwa yekutenga yako haugoni, hausati wanayo, yekupihwa chaiwo hapana kutrasta. Ukanangouya kuti unodrivhere woti wongatikatiendi iwe kungotariswa souri suspect kuti unopisa clash. Wakutariswa cheche unobva wangoita suspect, kungotariswa nemaziso obva wangoita suspect. Wageza vazora mafuta uinayo suku. Vangani venyu vakatora license yekuti watokanganwa kubva kudriving school ndokuzoona gusira mukatamoto. Murume wako chaya anokuita suspect. Madero unenge uri beautiful, mangwana yaye suspect, pangoyedza chete yaye suspect. Kuna 5566 unenge wakunzi be mangwana vakuseri vaa suspect, haubvumidzwi kubatana kuye mota. Newako chaiwo
anogara kumba akakukudza akati I do hakutrust nesimbi kunyatsoona kuti zvimwe zvine mweya mukati wako chaimurume anoramba hanzvadzi yako chainoramba nemota baba vako chaivo vanoramba nemota umwe unoona akangotora license baba vake chaivo vane vachiti driver akarovera vachiteera akaita accident vachiteera ende usakutoti akutera unotora vari kutera unorokukisa nekubhabhadzira wotienderera mberi nehwedu iraiti tichagadzirisa iwe kungoigumisa tai kudai unorovera isi yakota kuda kuti zvimwe zvinhu zvine mweya mukati zvine maspiritual corridors ane era anoda kugadziriswa mukati mukuru unotengerwa grosari tengerwa grosari kunge benzi unova vanobigira grosari hakutrust kuti wakuda ne1000 unogona neshuga shuga chaichai ine basa kuti shuga lidziwe dzaibetserochi ingori shuga atiwa hautrust upanitubijeshu but vakagare pabantu ndichiti mwari chaiwo mwari kwandiri nokuwakafungurumwara kunge munhu arumwa nenyuchi usatsa kuti gazviwe kwandiri sezvamareva mamwe madairiwo aamerica anogadzirisa nzvimbo dzemweya mamwe magamuchiriro anogadzirisa nzvimbo dzemweya rigobatsira ariona kuzimbabwe kuti mwari vanogona kuva mwari iwo ukaramba wakadaro wai hausi kutenda kuti situation yako inomboda kuti mwari vave mwari uri kudaaiaizaro ngaifara pavakawa nyamuka ndakataura pana apa papupiti ndikati nyamuka ngaaiteiba vane iye aimbogadzira mota dzangu mazuva andakatanga kuya panapa ndaive nemota dzaikogadzirwa pisi pisi saka iye ndiye akari pati yepisi-pisi mota inogadzirwa pese-pese inoona kuti kana yakanzi Mercedes Benz unoiona yakanyorwa pagaraji pakanzi siya so pano Peters but kana yane zita ino inogadzirwa paingadi paingafa aingadira mota yangu kuti mota dzangu mfana mfundisi afa clash miraindiwero loerovorosa saka anotora azoti kana ndikuona andakaindoo mwana wandi Rogers vandatipleva kubingerigorensatapera yamunakangeni vakuti kura kuti mamwe vacho chachakamisa imba haisi mari inyaya yakakoridoka ndikati kamusani come back home no one of us have gone there sani come back home kune mweya inokudaidza nekuti unoti inoda kuti mwari ave chii mwari pasituation yayo yako imoti mwari mangwanani ano muservice ino panyaya dzangu imboratidza umwari wenyu momunofati andifundisa sekutaratidzo mwari pamani do you know that when you have money you have answered the greater part of your problems when you have money vanhu vazhinji vatiri kunamatira mweya werejection tikavapa mari vamanhivi havazorejeka pano munhu akandibvunza akati mufundisi ndiri kuenda kumusha vamwe nevangu vanoroya vamwe nevangu vanoroya ndati vanhu vai vanotsinye vavo havandibvumidze kana one day kugara pasi tinochera mvura tinodii ndikati une mari ati savings ndine 5000 ndikati joa yesi kana wasvika muguta repadhuze wotenga mapepsi cola inonzi pepsi nechii imi munomatenga nemerinda kana unotenga kune vanhu vangani zvikanzi 7 kana unotenga makesi maviri it's less than $9 each case yemerinda inotenga nepepsi assorted wobva waisapa zvikati chimwe zvemufundisi zvikati maanamatira rekati handina kumanamatira madhini kushanda ndikati wobva usvika wobva wapa $100 kuti mama kana paine chisipo wobva waenda negrosari utenge hembe nyowani nezambia nezvinoti zviri kufugwa nanamafundisi zvinoti zvii zvimaflisi achimonotenga kudai achisvika kuya vakapiwa flisi vakaona merinda vakaona pepsi vakaona ava vauya vana vabikire huku muenza hacheri mvura muenza hachaire chivanze muenza aiuyai vanunhu aazouya netunhu amuenza mweya werejection uri pamusoro pako uri kuna
nyasha dzepfuma. Pauri kuti Mwari ndirangarire iwe, iwawo nepfuma. Vanhu vakanzwa nekumhanya zvinonzi vaenda havacheri mvura. Nditarise zvakanaka mudikani. Mwari akakuropafadza hapana nokutuka. Mwari akakusimudza hapana nokuramba. Mwari akakuitira akava Mwari mauri hakuna anoramba. Kana Jesu ati yes hakuna anoti no. Iwe chingotendera kuti Mwari ratidzai umwari wako kwandiri. Mozisi aikakama Farao chiri. Iwe kairarokakama pamberi pako udzokere sikuwa. Tatsamuna patuzivira kuti timwari mboratidze umwari wedu. Imi mukasandiratidza kuti ndiri chifuta, asi mbondiratidzai kachimeduke kunaka kwenyu, chimbondiratidzai kameduke Mwari. Ndinono kuti vanhu vanogona kugara pasi kubasa kwako vakati nyingi ngarowe pasi, kwavanokuona sokuti basu umwe noumwe anotaura kuti hatichazoona next week, tichazoona next week, tinozoona next week, ero unozvitochembera uripo. Which nhasi tauya tese asi nhasi I came for myself. Nyasha idzi ndodzida inini. Tauya tese tabva kumba but chimenu chenyasha ichi ndoda kuti chimboratidzwa inini. Kana uchizobhenefita unobhenefita pandiri but yandafambira nhasi ndeyangu yekuti Mwari ratidzai umwari hwenyu muupenyu hwake. Kune munhu anokutaura naye akuti akatarisa situation yake anoshaya tariro, anopererwa. But mangwanani anoda kuvimbisa nesimba raMwari. Mwari vanogona kungova Mwari. Ende chakanakira Mwari hapana anoziva kuti uchauya sei. Watoza kana Labhani anga akagadzirira mhinduro kuna Jacob, akashokwa because akaudzwa chaanga asina kuita. Ndokuti kuti vanhu vakakugadzirira ukanopindura zvavanga vasingafungidziri vanopererwa. Labhani akangoti sezvavareva aifunga kuti achati dzine mazamu kana aichati percentage akati kana dzabereka dzirespected. Iye kwakushaya revelation akatitora. Ndokuti munhu ambotongera pamberi paMwari nesituation yake ati Mwari ndinokudai, Jesu ndakuvinda, ndauya ndega Mwari, tauya semhuri asi mbondiratidzaiwo umwari hwenyu pasituation yangu Mwari. Ikuti I know you, hanzi ndichava vandichava. Kureva kuti pamwe pacho Mwari vanochengetedza the secret yekuti neari kunamata wacho haazivi kuti Mwari vachapindura sei but vanopindura zvakamunakira. Nokuti kuti Mwari pamwe pacho vanopindura, he answers you in a way that you were not expecting but it is better than what you were expecting. Vaumboenda pamberi paMwari chimbonamata Mwari kuti Mwari ndiratidzei. Kana pavakamira takakomborerwa necheche kuti unogona kuenda kure nevamwe, enda kure nevamwe kana uchiona kuti uri hapana matiki ungoti Mwari I want to see you. Pane somwe itaimba I want to see you. Mwari I want to see you, I want to see you, I want to see you, I want to hear from you, I want you to show me who you are to me. Handizive Mwari zvamukuda but ngozviratidzaiwo kwandiri. Handizive Mwari zvamukuda but ngozviratidzaiwo kwandiri. Handizive Mwari zvamukufunga neni but pfungwa yenyu ngaive muupenyu hwangu. Ndoda kuti Mwari atibatsire. Umwe naumwe dzokera kusituation yako kuti Mwari zviratidzei saMwari. Iye muvhuri wemasuo, murangariri vedu